Air Marshal Terence Sherry, Minister SB Moyo. Where is Walter Muzembe? Don't forget my blessing Ali. This government, mama, is corrupt and bloodthirsty. No to clueless government, sex for Mr. Appointments. No to gold mafia. Even you, Prophet Angel, you a criminal. Greetings, good people. My name is DJ Wally and welcome to Point 5 Creative Studios Chitubu. Check content. If it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Video iri kana uri pane vanyarikani pfeka ma-earphones. Kana uri mwana ane makore 18 ndinokumbira kuti usarione zvako. Ndagara ndataura handitika. Pane mavideo 200 kukuratidzai. One riri kubva kuna Sisi Penelope and the other one riri kubva kuna Ruvimbo. Vese vari kutaura kuti Tagwirai Imbavha. Umwe ari kutaura kuti hanzi MaZimba makapusa zvekutodaro. Ndikaramba ndichitaura inini munofunga kuti pamwe ndiri kunyeba kana kuti ndiri kuwedzeredza. Regai tijambire mufirst video tinzwe kuti Ruvimbo ari kuti chii, then tozonzwa Penelope kuti ari kuti chii panyaya yakuda Tagwirai handitika. Iyo yedu yekuda kuombera nekuda kukomenta wedding of the century chakazoti chikazoti nemari dzekubiwa ndo inozoita kuti tipedzisire taakutukwa nehanzvadzi dzedu idzi handitika. Ndisandapinda munyango zvizere ndokuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate, namba dzangu ndo dziri pascreen idzo. Kana une nyaya yaunayo yauda kuti tifambire ndibate futi pasame number ipapo. Regai tijambire munyaya iyi tinzwe kuti zviri kufamba sei uyezve zvakaita sei zvakamira 1-1. Munoziva chika? Munoziva munhu anonzi Tagwirai handitika? Mbavha. Munhu imbavha uyu. Kana asiri mbavha ngaangotiudzawo zvake kuti pakaitwa Majinski list, sanctions list iyaya. Why was his name on there? Majinski sanctions list expires muna 20 something. Aizo expire manje expire maybe 2031 here. Kunana 2030 something ikoko. Tagwirai akaiswa pama sanctions ne US ne UK. Sakunda Holdings nema company ake do paakazovhura kakuvimba. So Tagwirai akaita ma-problems ekuti paakaipinzwa ma-sanctions he had to now do reshuffle handiti mbavhura zvimwe zvinhu and stuff, and then he's had to really work hard this whole period to regain. Kuti Tagwirai azobude zvaari kuita kukambena kwaari kuita uku guys, you have to understand kuti munhu are desperate. Zvinhu zvakazvina kumumirira mushe. It made more sense kuti Tagwirai agara ari background, and it was the smartest thing. But if you're someone anofunga unobva wanyatsoziva kuti the only time when the guy ari background paanozobuda it means kuti there's a big problem that has happened. So what is that big problem? Chichakaitika chiri kustressa inaye vaTagwirai. Akasimudzira kunaka akanikazuva akanichinyasonamwa. Life's good, but life's not so good for Mr. Tagwirai. That's why you see a desperate man trying to debunk everything about him, saying kuti a presidency is not for vacancy. But he knows Kutujoni, the guy that he's been controlling this while, he can no longer control anymore. Especially since Pepe Pavakati Baka repeat a story out 3 times in one sitting. So asking for further investment. So guys, if you're not seeing a weak man, I don't know what else you're seeing. Kana muri kutoona kuti munhu uyu ari strong. Makatorasika zvekutorasika zvizvi. Munhu uyu ari desperate. Something has happened and he's trying to salvage everything that he can. And him coming out into the public, it was not his choice. It was forced action for something that has been going extremely wrong. And the fact that this guy is into mining, and the fact that
ndokumbura kuti musakanganwe kuti in the last year things have been turbulent, guys. Threats anageza then antizvoni akafumurwa sterek zvekutodaro panyaya yageza paipa ndopaakazotanga kupiwa attention manje ipapo. Handiti Tagwirai tasamhonyasomutaura sterek pepe. Aiwa, we didn't really care too much about him, but until geza azotaura zita rake manje ndopaakazonyatsobuda pepe. But then also I don't know to say MaZimbabweans, you don't take these things into consideration. You don't factor it in. It's really important. Dubai, the Saudi, vakatanga ku-investigator ma-refineries avo. Someone like Kamlish Patney, he was sanctioned, majority of his businesses zvakafaro. Nofunga kuti zvoni Tagwirai anoshanda ega. No, he doesn't. Saka mine, yes, vane refinery iri kubulawayo, but of course vaishandisa ma-refinery ekuDubai, eku-Saudi, whatever. Pakatanga investigation, what do you think happened? These guys, very desperate. Zvinhu zvavo zvinakuvamirira mushe. And opposition iri kudzoka zvayo. But I think kuti isusu vanhu veZimbabwe takufanira kungwara manje. Because hazviiti kuti tichambwe nemahumbwe nevanhu vari kutotyawo zvavo vega. Zvakafanana nekuti alright, woona kagonzo, iwewe wotanga kutiza gonzo, iyo gonzo painokuona yobva yatiza. Gonzo iroro riri kutokutyawo. Saka iwewe ita semunhu mukuru. Handiti. Hello my fellow Zimbabweans, murise. MaZimbabweans ekupusa-pusa. MaZimbabwean mazimata-mata evanhu. All of you, izvezvi munenge muchisekerera. Hey, how was the wedding? Hey, the wedding of the year. Hey, the wedding. Everywhere is the wedding of the year. Tiri kubirwa mari. Ma-hospitals haana mishonga. Ma-teacher haana mari ari kuhora. Tine government ino-humiliator even their own civil servants kuti uyai mutambire $100 muchipiwa with a male child, kamwana kane 16-17 years, embarrassing adults, kuti uya utambire prize ndikupei mari. In any normal society it could not happen. We've got a society where Imbavha have become the elite. Vanouya voita michato nemari dzenyu dzakabiwa. Let's take the list yevanhu vanga vari kumuchato. That list purely shows you everyone that is eating, plus or minus 200. Vamwewo ma-200 ndiana povhuwo vakangosvikawo kuti vamixewo. But the list yevanhu vanga vari uku ndo ED faction. ED faction should come to an end. Hi guys, kana Serbia kasikuvera akambotiza muZimbabwe achimhanya Serbia kasikuveri, kana Strife Masiwa asingagare kuZimbabwe akatiza kuZimbabwe. Ndinopika naMwari wemasavadha wandonamata inini kuti Tagwirai uri kuzomhanyawo iwewe. Iwe ndiwe munhu achamhanya Tagwirai kana James Makamba akambotiza muZimbabwe, kana Serbia kasikuvera akambotiza muZimbabwe, kana Mutumwa Mawere akambotiza muZimbabwe, Serbia kasikuvere kana akambotiza muZimbabwe. Tagwirai wewe, kuda Tagwirai, your days are numbered. Your days are numbered. Your days are numbered. The most stupid thing that you did was to think you can showcase what you have. It was not necessary to put it in vana veZimbabwe vari kutambura, vana veZimbabwe vasina chikafu. Izvezvi sokune vana vavata nenzara, but imimi munouya muchitozviti ndimi muri kuda kuita future president weZimbabwe, and then you showcase
in front of the world kuti inini ndinayo, ndiri kubira mazimbabweni mari, mobva matiratidza neshamwari dzenyu nemari dzamuno withdrawa kumabhenki. Hameno bhenki racho rinonzi chii? Hameno bhenki racho rinonzi chii rekuti munopiwa mamiliyoni hard cash? My question is, how does United States of America allow so much money to be outside its country? It's a question for another day. But Zimbabweans, wake up. That is our money. That is our money. Nguva ya winki now. Hey, winki now. Kuda, your days are also numbered. Uchajoina strife masiwo uri kuexile. Nyaya yekufunga kuti ndimi muri kutonga kuZimbabwe. Strife masiwa kana kambobuda. Iwe toda kuona kuti mabusiness auri kurana achanoshanda here wabuda kuZimbabwe. Legit businessmen that have been running my businesses in Zimbabwe, who have been chased away from Zimbabwe, not because they refused, not because they were wrong, but because they refused to work with ZANU-PF. Iwe kuda wakabvuma kushanda neZANU-PF. Kana nguva yako yakwana toda kuzoona kuti mabusiness ako here achashanda uri kuexile. Uchajoina chigure zviri kuexile. Muchatijoina zvigure zviri kunze. Your days are numbered. Your days are numbered, kuda. Your days are numbered. You know what? The most stupid thing a man can do is to show kuti inini ndinazvo in abundance kuvanhu vari kutambura. If you were showing it in closed doors, pachenyu pamuri kubirana muchiratidza kuti inini ndava nemari yakati, ndava nemari, it's okay. But kana makuuya muchiratidza MaZimba kuti ifai henyu, hatina kana mushonga weasthma. Apa mahure ezano ari kufa ese neasthma. Mahure ezano ese ari kufa. It's me just talking, guys. It's me just talking. It's nothing personal. It's nothing personal. Asi nguva ya Tagwirai tichamuonawo. Kana strife masiwa desitara strife masiwa akambomhanya asingakwanise kudzokera kuZimbabwe. Iwe nguva yako Tagwirai iri kusvika. It is coming. It is coming. Toda kuzoona kuti mabusiness ako here achashanda here. And the wedding was okay. As a parent, ndakachatisawo mwana wangu gore rineri. It's a beautiful thing. Ndakatoitawo kutuma resources twangu twese twandaive nato. Ndakatonotuisawo pamuchato wemwana wangu. But when Zimbabweans are coming for you. This is just a friendly. Me, I'm being a friend that is telling you.